Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Alhamdulillah, mkoma Robin ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kapinda zvakanaka. Inini mkoma Robin ndakaipinda zvakanaka. Asi ndakapinda ndiri mukati memadzudzu. Nevazukuru vachitsvaga daily. Nekuti wenda uno mkoma Robin rinenge shura kana kuti andingazivi kuti ndingati chii. Vazukuru vauya mkoma Robin. Ndofunga vamwe vakandiona ndiri kuignora. Vaindibvunza namba. Vamwe vachitoya sekuti isu vamwe takambotumira mari yedu isina kusvika. Alhamdulillah. So ndinongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vakatitendera mkoma Robin. Vazukuru vazhinji vauya. Anenge ataura zvokunyepa vazukuru vauya. Goro rino 2025 kupinda 2026 andikunyepera mkoma Robin. Ndagamuchira mhuri dzakawandisa. Ende panapa ndingataura ndichiti pa 2 weeks dzapera mkoma Robin. Ndatenga ma 50 kg 2 masaga mokote 50 kg masaga eupfu 2 rimwe ndakaenda kuprazi madam akanditi aiwa sekuru takura iwo chibage chimwe ende nacho kudare vaona noti vakauya mbuya kubva kuprazi vakaona vazukuru vakazara kunyanyisa vanhukadzi akati vazukuru venyu takarima muri wotsunga mukoma Robin but hausi kukwana. Alhamdulillah. Saka 2026 alhamdulillah subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala vaita nyasha vazukuru va South Africa, UK, Botswana, Namibia, Zambia, Mozambique ndavagamuchira. Tunoita kuti sekuru vazukuru vauye ndechekuti kunyanya pandinouya inini ndakauya takarekodha yatinoti part 1 muchitanga kusangana nemuzukuru tikazoya zvakare ndikarekodha part 2 muzukuru achiuya takauya zvakare tikazorekodha part 3 kana mwari nevadzimu nemuzukuru vatitendera zvine kuchapupu mukati zvinoita kuti vanhu vazive kuti sekuru vari kufamba nedare remuzukuru kusvika rapera ndizvo handiti mazvo. Saka chinenge chitoriwo chikumbiro changu kwamuri imimi sekuru kuti kunyange kana ndisipo handiti nekuti ndinoya apo nepapo patinenge tichirikota munofanira kubatsira vazukuru semabatsiro amunovaita pakamera ndizvozvo nekuti kubatsirwa kwavo nekupona kwavo ndo uchapupu hunotaura kubereko kuti enda unobatsirwa nasekuru achapona nekuti inini vakandibatsira dambudziko rangu rikapera. Alhamdulillah mkoma Robin matara zvakanaka. Namba izhinji imwe yacho yakandiona 2022 ndichitanga imimi mkoma Robin musati makuta muchishanda kuZim Beat TV muchiri kuita Sly Media. So vanhu vari kutaura sekuru ndakatanga kukuteverai muchishanda namukoma Robert vari kuZim Beat TV vari kuSly Media. Saka inini mukoma Robert ndinotaura ndichiti vazukuru vangu kana kuti hama zangu adzisi kutera inini dzikutera mabatiro enyu amunoita kumedia kwenyu nehunhu wenyu wamunovaratiza pamunozotaura kuti sekuru ndikubuta sekuru nasi chapola azvidebe kuti manditenga kana kuti mandikumbira vari kutaura mabatiro amunovaita even mukavadaira foni yavo vanonzwa kufara. Saka nanasi uno mukoma Robert andikunyeperei nasi kumira kwandakaita panapa ndiri kupupura kuti pa 2016 alhamdulillah inini mudare mangu andina minister andina president andina mu UK andina London andina Zimbabwe munhu wese muno mudare muno mulachapola muzukuru wedare. Saka inini kana munhu akabva ku London akati ndinorara pambedha ndinomudza pangu inini kana ndiri mudare mangu parukukwe neblanket asi kana mablanket asikakwani usataura kuti magumbezi ndinofanira kuyawani nekuti ndabva ku UK. Alhamdulillah. Saka inini vazukuru vangu ndovabata zvakafanana nokuti vana vangu mwana mufumi nemwana murombo akabva mudumbu rimwe chete amaenda amwe chete. Alhamdulillah. Tinotenda tinoimba kuti gore rino 2026 vazukuru vachapona zvakare. Ndinotenda. Ndikuona ngoma nemini yavadzoka. Alhamdulillah. Ndo muri iya ndo sisi vaya kana ndisingaita mistake vaiti vakutengesa majini kana ndichiti majini nasandi chiruzi changu sisi vaitengesa majini yekupfeka asi iriri bhurugwa rechikadzi achisa mumusoro. Alhamdulillah. Handiti madzoka zvakamira sei pazuva ranhasi?
tadzoka nasekuru nhasi kuti vavo tibatsira nenyaya takashayiwa machiraya takamashayiwa kwakusina takafunzwa kuda zviri kokumba kwake kwakusina apa iye kubva paya patabva kuno paya si anongogara akadai saizvozvi akangopindi mara saizvozvi kana kudii kana kutaura kana kudii hatauri anenge angonyarara saizvozvi mucheka takashayira takashayira saka tikati regai tidzokere kuna sekuru. Alright. Sekuru hanzi zvatowese paya imbotaura achidi kutotengesa izvi ngonyarara ndinotenda kumarobe ajasi wesi wesi ndo yanga naye achitaurisa achiti ndikutengesa asi kana akageza akanyarara akangoti zii haisi wesi zvanani ndochizezuro mukomarobe tine mushonga watinoshandisa pano botolo iri ndinotaura mukomarobe nguva dzese vazukuru vangu ngavanzwisisa kuti kana ndichirapa munhu handirape munhu nekuda kwangu. Mundofunga mukatasa mukatumo haisi rasha handidika vamwe vanoti kalikwikwiti vamwe vanoti kalikwikwiti nyoka handidika iri umwe imba yakavakwa nemiti kandi kake kanovakwa nemiti kari musango kaikai ndinokatora ndokashandisa inini pamushonga wangu nemvura dzangu idzi ndo mushonga wandakapa musikana anomwa mvura yakachena kudaiso nemushonga wangu yakaita white so mhuka yacho kanokai pakanovaka imba iyeye kanovaka imba iyeye nemiti yakasiyana siyana kavaka imba iye yakasiyana siyana inini ndinokumbira kuti mukomarobe wallahi ndosaka akamira one place nekuti mushonga wandakashandisa ndakabvisa kulasika amira panzvimbo imwe chete zvino akuda kuchisunungurwa kuti agone inini mukomarobe ndikutaurire zvokunyepa munhu anonzi anopenga munhu anonzi anodona buka wallahi kana auya panapa mukomarobe anokubudisa testimony saka iyo inonzi testimony kana akauya achitaurisa nasi mukomarobe uye oti zvawese apana chiri wese boza anyararaka handiti saka chiri wese chi hausi kuti ndiye chete pamba pavazere panzapa vakamuona musikana kuti ndiye uyo kurasika plane pamba pavazere tumwe tuvana tudiki twakadai twakabva kwamutare tumwe vamwe asikana handiti vakabva kubinga vamwe asikana vakabva kuSouth Africa saka alhamdulillah nokuda kwake iye vanhu vapona asi iye nhasi tunhu andipachidza tuli kustika saka bhora kana asisadye zvakaipa asisafumuke asingaite sei motari kwese ndozvaningaitofunga saka pautoyokuenda kumawere nekuti kupona kwavanenge vachida ndekuti achitanga kutaura ega zvinobatika zvinokana akabva tamisa kumhanya kwepfungwa saka ndosaka ndichitaura pepe kuti kurapiwa munhu ngaanzwisisa stage by stage so apa abva pakutaura anyara handidika chaari kuona ari kuona zvinhu zvisingaite kuti zvinope kuti ataure akungoramba akangoti tswi so kana ati tswi kureva kuti munhu ukamuti ndonogeza avumere handidani ndonogeza chero kwamisira chikafu akudla asi haatauri nomunhu zvake haatauri nawe iripo mukomarobe ndikutaurirei pamusikano chinondisasisa inini nokuti machire ayashaya asi musikana akatora zvipfeko akati ndikudzikisa bhegi pabhegi akadzikisa bhegi rine matare so mwana uyu musikana kuti dare riperi vedzinza rake uyu kwete iye isusu wake vakuru vari kumusha vanofanira kugara pasi nokuti mudzinza iri mune ngozi vandisangumarobe zvakare ngozi iyoyo yakapa uyu kuti ikamusairira kuti tora izvi so musikana uyu akatora machira kana kuti zvipfeko ine ropa remunhu zvaidzoserwa kuhama dzemufi vanhu vachibva kuSouth Africa ndo bhazi rakakwira andina nokona South Africa so bheki iroro rakatora
akatora bhegi remunhu wekusouth africa munhu wekusouth africa anga ane zvinhu zvake zvaenda kunoripiwa kuti anopa hama dzacho kuti tauya naatetswara mwana wenyu akashaika so zvipfeko zvake ndezvi 1 2 3 varidzi vaona zvekuita but uyu ndo bhegi rakanotakura kana kuti kupa kana kuti kumisteki but inini ukaona mushonga uchikubata semabatiro aya kuba nokuti haangapenge nechinhu chemisteki chinhu chemisteki saona haisi kuda kuti uri kuda kudhuma motikari saka uye akatora nechinangwa chekuba so nasunhu zvokuba zve ndo zvakamupandukira saka bheki iroro amai wallahi ndinokukumbira kuti pamberi paAllah subhanahu wa ta'ala kuti mumanikidzi zviri nani kuwana chitende 1 kuti mhepo yanga yauya mumusha yaka inomupa kuba inomupa kuti aite zvisina kunaka idzosere kuvaridzi zvino akaramba akadaro bhegi iroro rinomuuraya nokuti nasi uno kuti akwandikuita kuno akatora bhegi ranga rine ropa zvino ropa iroro varidzi vari kuti izvozvi paakanoisa bhegi riripo tu unoziva bhegi iroro rinokutora rake riripo asi hamungagoni kuriziva nokuti makatafange madimburira dare zvinhu izvozvo zvikasama nokuti zvaitodawo kuti paitike nhamo kana rufu mukati memusha mumbi menyu nokuti uye akatoba kuti atambirwe akachiva kunaka kwebhegi saka kureva kuti mukomarobi tinowana sei bhegi racho namanje iyeyu ndiye anobatsiriwa nokuti ndiye akabva mumaoko make ndio muchine chiunhu chese ndiye anofanira kugadzirirwa mushonga woenda kwakafamba kwese zvinomuuya kwaari wotofamba nzvimbo dzese muuya nebhegi racho nokuti iyi ingozi nokuti uyu munhu amutswa varidzi vaida kuti amuke munhu uyu aende kune vanhu vakamuuraya asi asati aenda kumunhu akamuuraya auya kumunhu akamutorera zvipfeko saka vanhu vashanda nezvipfeko varidzi vari kushanda dare iroro kwamutare vari kushanda nechipfeko chiri kumba kumusha kuti wese akabata wese akaita chakaipa zvimuwana saka uye akabata alhamdulillah saka paita vapfeka mabhurukwa achikasira chiri sasafira nekudhaiza udhaiza iwoyo ndiwo pawasvika asi alhamdulillah ndoti kana waona amira kudai kurasika brain aiwa chapolandora brain andinolapa pachena buka fai ndinolapa saka iyeyu atomira kusvika mawana chipfeko ndichakupa mushonga uzokere akaita zviri nani zvitori nani kuti zvitofange zvadzokera aende kunotsvaka zvinhu zvake auye nezvinhu kuti iye asunungurwe alhamdulillah saka ndinongoti aiwa ndizvozvo mwari amuitire nyasha mwari vachakusunungurira hama yako ndizvozvo ndinotenda kuti musi uyo ainesa chinofika mabhurukwa asi nasi akangoti zii aiwa alhamdulillah ini handinoita kutaura pamusoro pake ndinongoti mwari ngatibasire saka muchautibatsira kuti tigone kuwana bhegi ndichakupai mutombo ndikapedza dare renyu munondimirira panze ndozvokuda naye ndozvokupai mutombo kuti munomudaidza ungaashandisa iwewe naiye uchimushandisira asi munenge muchitaura pari pamharadzano kudaidza vanhu vakaita chakaipa ndiwo asikano South Africa uyu angajaira kutora munoona hembe dzimwe dzakanaka uyu ndi house girl hembe dzaanotenga South Africa munodi kumubvunza kuti iwe house girl hembe dzekudzwana kupi haasi webusiness uyu munhu wekubawa kana kuti munhu wekuba alhamdulillah ane zvivindi munin'ina wako saka nasi zvivindi zvi zvakupandukira alhamdulillah rabbil alamin amin ndapedza nenhau yenyu tinotenda sekuru zvakanaka saka kufamba nehachanetsa zvai hanetsi anongotevedzera zvavanenge vamuudza zvese hachangonetsa asi kuti hadi kutaura hadi to ZimNewsBeat TV. Aiwa kaiwa tengesere munhu kudare
aiwa dzikaba Tani varutengesa. Titengesere vanhu, titengesereyo. Ne. Kutengesa chinji. Tengese mari iyo. azotobdaiza Nechifuti. Ijini kai. Mari. $10. Zvese $10. Handiti miratitsvagi miatonoti tokwana here majini aya vantu makati tiripo isukuru handiti ka wakamira sei ukama chii chenyuyu handiti zvakati hai musi zvakatanga rini zvakatanga muna kupera kwaAugust. Zvakatanga sei? Taingoenda kunohodha tichidzoka tichitengesa chienda kunohodha tichidzoka tichitengesa. Saka vakangozotanga. Mainohodha kupi? Kumesina. Okay. Saka vakangozotanga saizvozvo izvi zvokungoti vachingomuka makuseni ungoona kuti munhu zvinhu zvaari kuita mazuva ano izvi hazvisiri izvezvi. Zvinhu zvaari kuita izvi mazuva ano izvi kochii naizvisi nairuti unoshayiwa kuti chii. Tikangoti kuda pamwewo tikamboendawo kune vanobatsirawo neni tikazama tikaona hapana chabuda. Tikatoona zvati vawesi vaone kutorova nekutorova kudla chikafu havadyi kudii zvose unoita kutobata chero kugezesa chaiko unoita kutobata kuti garai pasi ndikugezesei. Saka havachatokwanisi chero kugara voga. Ndakatovatora saka nhasi ndati ndimboya navo kuno kwasekuru. Okay. Maigara munogara kupi mama? Munogara kupi? Togara Saninja. Kusaninja. Vane mhuri? Vane mhuri but vana vavo vatori kuvarume vavo. Okay. Vakatoroogwa zvavo. Saka vanga vachigara vega? Handiti. Tichingohodha tichitengesa tichihodha kuti zvakafamba sei. Tatozvishaya. Alright. Kumapostori hanzi? Vanenge vachingoti vane muchairo wokurapa nemanjuzu vane chii zvacho hamuona chisvuta anga achingonzi anoda kurapa ndiye akatanga ega kusvuta chii akatanga sei kusvuta akangotanga uga imakatongona ane bute tikangona vanavo hamuna kubvunza zvenye kuti ko zvatanga sei ko hapana chinopindurwa chinobuda zvakanaka anenge achingotengesa chete majini paakatanga kuputa akatanga here kusvuta akurwara kana kuti akatanga kusvuta achiri mutano muchienda kumesina kusvuta akatanga kusvuta achina mesina izvi ndovangambobvunza kuti ko hamuna kubvunza chazvakanakira rinorapa kana tsunami kai saka nongochingoti munhu saka izvozvi haana kana nyaya kungotengesa majini kungotengesa majini hadi kungotengesa majini saka nyaya yese iri mumajina kumesina maihodha chi taihodha mbacha maihodha mbacha tichitengesa hembe taitotengesawo majini iwai alright sekuru alhamdulillah zukuru wenyu ari kutengesa majini gara pasi majini andaiza Komarobe ya ndinotenda Komarobe kuti mabvunza kuti anzi avakutengesa majini jini iye achitengesa andalaweya yake kuti ndiyo jini racho zvinonakidza stereke Komarobe ndokuti matambudziko anowanika muvanhu varwere urwere hahusi kuti urwere unosiyana siyana so Mwari vanofana kuziva asi vamwe vanhu ndikuzwa tsitsi nokuti panapa pakauya mumwe musikana akarimara pawheelchair asi vanhu vanoseka panze uyu akadi kuenda kunana chipo chegwa achipiwa motikari saka tinongotenda kuti mukoma kana asvika pakadai aiwa zvinowanika dare iri Komarobe ndaritarisa panapa ndikakumbira Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala pamusikana uyu rakandiomera ya chinotiomera chekuti muKomarobe munoti kusangana nematare akawanda matare akawanda aya anotaura kuti mumwe anofona chisekuru ndatiri pabhodha mabhegi yangu yashaika
mukoti sekunande mabhegi akadachi. Saka uyu usikana ndatarisa panapa ndikukumbira panapa kuti asakugilasi kwangu ndikuona kuti akatora bhegi remunhu. Pabhegi iroro panzvimbo rokuti atore bhegi iroro rikuratidza zvinhu zvaanofanira kuwana mushe zvakanga zvine dambudziko nokuti bhegi rake mukati mebhegi atora zvinhu zvese zvaakahodha mukati mebhegi pasi pavanika pane machira. Saka chiri kumutambudza haasiri akauraya asi mufi ari kuti ndidzosere jira iroro nokuti varidzi vangu vane dare rokuti machira iyo bhegi iroro rakatora uyu hatizive kuti akatora nekuda here kana kuti akatora nekuba. Saka jira mabhegi iwayo anga nepachasi neropa. Bhegi racho riri kupinda imbuya raakanga anaro pamabhegi ava vaitengesa mabhegi anongova kukumba takatotengesa tikatopedza asi pane bhegi ranga rine hembe dzine ropa mukati. Saka bhegi iroro ndori kumurwarisa. Saka ipipi mukagona kuti bhegi iroro pamachira ake mukataura naye bhegi irororo ndorine jira ndorine mbacha dzine ropa. Vanhu vakaita chikaranga chavo vakanoda kunozvisisa kumusha kune vanhu vakafa pachivanhu chakaitika kuSouth Africa. So vanhu vaitakura kumesina ikoko kuti vaende uko uyu akabata bhegi risiriro. Saka nhasi unoyu dare iriri handina kuzoitwa zvazviri. Saka nhasi uno rapatukira iye. Saka ipimi muite mukana wokutora bhegi racho iroro pahembe dzake dzaihodha zvisina kupera. Pane bhegi rine mbacha rine machira ane ropa. Munhu iyeyo akafa. Saka uyu haasiriye muridzi webhegi. Muridzi webhegi dzimu racho nekuti chidzokera nebhegi asi kuti ndichamuziva kuti ndekupi pakaoma. Saka ipapo vanhu kana muchienda kumesina munongojomola mabhegi. Kujomola mabhegi nhasi ndio asi dai mabhegi acho anga akangonaka nepreparation yevana hazvaikurwadzai. Nhasi masvaganganga akupfeka mabhurugwa mumusoro alhamdulillah zvakunyatisa mahighway. Nhasi unomboti sekuti tiri kunyara chamunonyara chiiye achipfeka zvinhu zvakadai vakunyara munomu asi kana muri murodi hamunyari. ndomugariro wake uyu kana neni kunohodha handichatoinda takungokera takangutarisana mudai. Mati mimi mabva naye kuSouth Africa akatanga kurwara papi pamakanoodha nekuuya nemabhegi. Takaenda kunohodha tikatodzoka semazuva ese takada tongofamba tose tichienda kunohodha tikatodzoka umwe nomwe anozoya akutengesera kumba kwake. Saka iye akangoyawo neodha yake akaenda kupi kumba kwake semazuva ese ozonotengesa kwanotengesera ini ndikanotengeserawo zvangu kwandinotengesera asi hatinazokwanisa kudzokera kudzokera kuSouth. Akangotanga zvishoma chongoona kuti semwana mai wako wakura naye wanozoa kuti apa pane zvekuitika. Sekuru vachitaura kudai sekutaura kwavari kuto makasende kumba kwakati makati makamutora ndakatomutora mabhegi aya asi handina kumbosecha mumba make handina semunhu angasingazivi kuti chii chakakonzera handina kumbosecha ndakangotora musisi wangu ngangoya nawo kumba kwangu imba. Saka makandobva ndokusiya makiya tamusiya takiya saura kuti zvinhu zvataura nasekuru zviriko. handizoziva saka sekuru vari kuti sekunzwa kwandaita chiri sekuru ndo pane pamatorero amaita mataura zvenyu pachikuru kuti akatora kunyaura pahwawo akaba ndizvo chaizvo akaba bhegi risiriro rine zvikwaro ndorakuita sei zakumukanganisa nokuti dai akasina kuba akangota mistake dai asingarwari asi akaba bhegi lemunhu akati ndawina paakatakura zvinhu achinovhura achisangana nemachira hosha iri pamachira emufi nezvinhu zvakanga nokuti zvinhu zvaifanira kunge zvakabva ukoko zvakaenda kune varidzi vemusha pavainovhura bhegi ravo mwanda wemumusha imomo ndaifanira kusangana nehosha iyi. Saka uyo akatovhura mabhegi nekuba abva anovhura iwe haana kukudza kuti sisi ndabata ndidzira ndiningina ndabata ndidzira nhasi uno uyu zvakunyadzisa aiko ndabata nzira sekusekuru anganohodha saka apa akahodha ndosaka muchiona kuti handichivhende chakanaka asi dzimwe dzacho mukarega uchifambisa mushe chinokukanganisai. Uyu aremara nekuhodha saka kana muchihodha takurai zvinhu zvenyu mushe musasanganisa chinhu chisiri chako zvosera kupolisi
kana kugovernment muendese koko mota kuti ndakuda kuti ndakadzoka chiri chisiri changu asi pavakatozikana kuti uyu musikana watotora vachose ndomushoka mushoko wakataura kuti uchazviona saka zvinotodinese anofanira kurapwa ndipazivewo ndavo vabereka hakuchina kuti utirege mbonokawo mai kuti ndimbodana mai hakuna pamwe zvichida mesi sori zvenyu kutaura izvi pamwe zvichida muri 2 maitoti pamunoodha kumesina pamunobudisa mabhegi motoona toti mabudisa neakawanda mese muri 2 pamwe yaitori gembu raachiri rekuita kana hai taingoenda tichingudzoka nezvinhu zvedu zvakanaka tingati bhegi iroro ndoranga riri kutanga apa abata bhegi rine zvaro iye muningi nawenyu chinonetsa ndinoziva kuti munhu nomwe ane mwoyo wake hauzozivi manje pamwe akangotora wakatisisa ndingavaudzi kana kuti aitombotora asi ndisingazivi uchida kuoda tichingoti kunohodha mabhegi ake sekuti mabhegi aya handi munoziva kuti anenge akango nekuti zvandiri kutaura izvezvi mukatoenda kumabhazi kuroadport kana kuhighland kunotone vanhu vanenge vachishaya mabhegi avo izvozvo akasike kutanga kuti bhegi ratanga rekushayikwa anonzi ani sisenya Florence kutengesa majini anongona jira riri kubuda pe ijini rakanaka chero ari pamba chero achitei anenge achingotengesa chete achingotengesa chero kamba chikafu anenge achingotengesa haana chimwe chinhu chaari kuita kungotengesa chero usiku unogona ngopepuka achitengesa kudai ko jira rakaranoku iri micheka yangova kumbai ijini arisi jire ijini ka ndakuti rakanaka $10 alright saka vana vari kuti chii zvinopisatisi vana vanombouyavo vachitibatsirawo vachidzokerawo kuvarume vavo kuvachengeta kwamuri kufamba kwanziwo chi ndozvandikutaura zvokuti vanenge vachingoti anoda kurapa mudzimu uda kuda pari vanaona vachishuta bute zvototi ana mbuya kumusha kwaende kupi ini kumusha kwaende kwachirumanzi kwachirumanzi kune mudzimu ino yachipfeka mabhurugwazo unengati mukubatsirwa asi unozoona kuti hapana chatikana zvatapuwa zvacho hapana chiri kushanda iyo mudzimu chida uno achitengesa majini wakapfeka mabhurugwa echikadzi aiwa pakanaka sekuru vatendai kumba munotarisa mabhegi ake muye naro bhegiro mayane bhegiro ndinozama kutonota tongoya naro chero zuva kunze kufriday alright sekuru saka matopinda naye mukombi zvichidai unotopinda wakatongodai akaripfeka so unenge uchingotora zvemuchinetsana saizvo zvipamutorera anenge achinetsana newe anenge achingobvuta wotanga kutonosa izvozvi ewe Florence uribo uribo ndikutengesa but wasiya zvimwe kakumba zvakawandisa izvo wasiya bhegi majini akazara iri ndau yanaro tengesa pamwe ndio bhegi racho siku asi dare richifamba ka sekuru vachikubatsirai ngachivewo chidzidzo kune vanhu vanokurosa mabhodha ivavo musatore mabhegi asi ende akasike kutanga ndinotone mumwe futi akatomboya nebhegi auya nebhegi rechikwambo chake kwasekuru kanengo akabirwa bhegi rechikwambo chake auya achiti ndika ndinosarenda zvinhu izvi zvandinetsa bhegi riro ndokubiwa sekuru akadaiwa iwe dhondowari iye aba wache nekuti zvazvakaita iye achiita zvinhu zvake rakanga rine mhiko yekuti hafanira kunge achisvika parufu handiti saka iye ndokuzosvika ndokuzouya kwasekuru kanenge akugadzirwa ndokuzwa kunzi no bhegi rako iri rabiwa asi munhu uyu achanosvika parufu ndopachatangwa kuita kumunetsa nekuti rine mhiko yekuti zviri mubhegi mafuta ako hafanira kunge uchisvika parufu nenyaya dzekuba mabhegi evanhu vanokurosa mabhodha chidzidzo pakanaka endai munotsvaka bhegi modzoka naro sekuru kana vanhu vafona kuti tawana bhegi
Mundifonera. Toya pano tofamba nedare iro. Kusvika rapera kana hama dzebhegi dzichiwanikwa. Dzouya tozosvakamira sei. Handiti tinotenda. Ngatite chivimbo chokuti bhegi munonorowana kubva. Mumba makandi ndambogara ndasecha nenda kutonokinhu ndandotombonyatsotarisa mabhegi arimwo iwayo. Asi musaka murume hakuna. Asiya murume akategatite cross. Basi. Asi kurumada. Tose hatina varume. Bese. Okay. Handiti. Saka pamunotoenda kubhegi shedzai vana. Handiti. Ndafamba uko. Hanzi amai amenya vatora bhegi handi ikumba tinotsvaka tunoti. Musecha makata sei? Muripo mese makawanda. Handiti ka. Atitongonogari mazuva. Handiti. Atsvagai. Tiri tsvagai tira kushanda stand of Christmas. Tiri kutenga. Chidzosera majini unotengesera vamwe. Uchifamba uchienda kupi? Daisy. Umuwanidza pari. Alright, Auntie. Pakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.